Nakuigire ngoma anonzi night murder. Ari muno muje kutokudzinga pajeri baba inga zvakaoma kweiwongo waitawo sei kuti vakudaro zvaunoita hazvina kumbonaka iwe wakakanganisira vabereki vako stereki iwewe daiwo izvo zviri kuyunivhesiti kutaura kwandiri kutaura panapa vakabisa mari dzavo dzakawanda dzekukuendesa kuchikoro wakumhanya wakunotizira uchisiya mari yavo yakangodaro aiwa wakakanganisira sahwira wangu iwe aiwa kwati kuti zvagogwasikana wakakanganisira vabereki vako iwewe Zvinonzara yandirikita ndibata chakudya nziri noruta tirevai mhaka ndakapara ndatirevai mhaka ndakaita asi kune imwe imba kusero ego imba ino yakakura mune madaini 3 unoti inoka ino inogara vanhu vakangodaro kusanogara magesi kusanogara iwana dinji nwawo zvavo ndisi vamwe vanhu vozvavo ende zvakaoma ndanga ndagara ndega muno muzukuru usiku uno ndakatadza kuti vaenda kugona ngogombara ndega ndega kwenge ndakaenda iko kukicheni kwavanhu vako ndakaona kune mapleti akanaka zvinotyisa kuzondipapurira chipleti chokuti kana imbwa yangu chaiko muchadyire pleti yakadai mwana tochichigwatira kutsvairira madhasi bani mamwe vakatota nziyo ndowenyu kana kukicheni tori neyasekuru yakadai so asi ndowenyu andokupakurira kandakupakurira chikafu namwari chikuwa gogo endagere muno zvakanaka zvikuru ndangondizvokungonyarara nditaura ende kosa anondishurira chokwadi Hello? Hello, Mama. Hello, yes, mwanangu. Ndinopuwa mukazoenda here noona deti? Handisati mwanangu. Uzoenda noaona? Alright, ndinoenda mwanangu, zvinzwa? Kana maenda musazaudza kuti ndini ndikakuudzai bhosi anozoudza mama akaziva kuti ndini ndikavabira foni. Alright, sweetheart, ndinoenda mwanangu, wazvinzwa handivaudzi, wazvinzwa ka? Alright, baby. Muzamuresa. Alright, baby. Alright, bye-bye. Bye-bye, sweetie.
Swere sei kwa mai? Taswera, maswera sei. Taswere. Mama, ndingabvunza kuti. Bvunza zvako mwana. Ndoti chishona chinoti musha mukadzi. Aichokwadi. Kutaura kakuti panapo kuti muone zvinhu zvese zvakamira zvakaita kutaura kuti ndiri pano. Saka zvakadai. Inini mai ndikabuda panapa I can't sleep over. I can't spend even a single night ndisiri pamba pangu panapa. Handitokwanisi. Saka muchiona zvinhu zvangu izvi zvine order. Handizivi kuti zvenyu zviri kuiswawo order nani. Musha wenyu uri kumisikidzwa nani muri pano. Kana iwo makuhwa chaiwo kumushoko wari kutoshaya kunyaya nawo imi muri kuno muri kutova nonyaya nani. Iye zvino midzimu chaiyo iri kungodzengerera pamuchapa iri kutenderera kunze kwemusha madhoo akavharwa uri kushaya pekusvikira. Imi zvinosvikirwa nemidzimu zvacho muri kuno kwaharare. Hanzi ndakashayika mudhara wenye ari kuzviti ndakashayika muchiri zera rekutizwa nemurume here. Zera ravo riye richiri zera rekurasika. Vachirasika papi vari kudzengerera muno muharare kwavari kuenda kunoona zvimvana zvavo. Indoo makapusa muchiri zera rekutizwa nevarume. Ndangoti ndingokutaurirai zvangu kana timu yewaro yekumushoko yakashota. Wari kutoshaya wekuroya nawo imuri kuno. Kuzoti iye mudhara wenyu wamwe wari kumbomwawo matanda naniko. Aya ndizvakaoma. Idzo mbeva dzichetewa nani? Iwo wangori muno vachidzengerera naye tauti. In other words, ndiri kungoti muoneke. Kana baba Nyasha achinge wauya simple. Ndatienda amai. Ndofunga zvandataura amai. Aiwa achauya ayaoneka izve munoonekera. That's not my duty. Kana kosi achinge auya muoneke. Kumwe kushanya hakudi kugarisa kudai. Andinoona mashura. Ndakazvara kosi here. Midzimu yangu mandira sei kudai. Ndakatadzeko ine vari pasi. Ndakaiteko ndaiyota imi. Mai, zvamurimi. Kosi achinge azouye mumutaura kuti tanzi nemukadzi wako tioneke. Munongotaura kuti ndiri kuenda mangwana edza chaiye simbu. Kwete kuti muti hanzi handina mai Nyasha enda kumuende mangwana chaiye. Zvamurimi mune mbiri yekuputsa dzimba dzavanhu. Mundiputsire imba yangu. Ora isso é hoje do gol lá iga. Ya ungu wandi bonela. Thanks ya. Ningo gona kan gotora naona mapinda. Iko. Magadi. Akadini mwana wangu. Tuli magadi tukubatsire wani. Ndadzingwa kucheri. Madzingwa ujeri. Madzingirwe. Ndaenda kucheri kundichida kunoona night. Baba ndadzingwa nemukadzi wake. Mamuda kunoona night madzingwa nemukadzi wa night. Night wachamboni chipo. Iye mukadzi wachamutane zvei. Night mwana wasawira wangu. Mwana wasawira wangu mwana wangu. Simundo zvamaindira ujeri zvamadzingirwa. Saka ndiwo ngamafambira kunoona ujeri. Ndomadzingwa. Nai mama, amuna zvinozo zvekuita kumba. Handinazvo, ndine musika. Mune musika? Saka izvo zvikunani? Andasiyanda vhara mwana wangu.
Kuvara musika mjida kwenda kuchiri kunoona vanhu. Mwana wasawira mwana wangu. Yazondisana ngurenya indini. Unoziya mwana wangu. Night mwana wasawira wangu akasungiswa nomwe sawira wangu murume wake ndiye akamusungisa. Oh. Saka hatisisina kunyatsowirirana zvakanaka. Chanyatsonzwa nani nemukadzi wa Night namai va Night. Oh. Nekuda kwasawira uye murume wake akasungisa chi Night. Alright. Ndazvinzwisisa. Saka isusu hatichanyatsowirirana hatichanyatsonzwa nani zvakanaka nemukadzi wa Night namai va Night nekuda kwemurume wasawira. Saka ndo nyaya muinayo. Ndiyoyo mwanangu nyaya muinayo. Pano pakati nevanhu vePR. Vanokwanisa kukubatsira panyaya. Andi munoda kuenda kujeri nehama dzanaiti kuti mukwanise kuonana naiti. Tiwirirane. Vanhu vava varipo pano vanokwanisa kubatsira. Dai izvizvo zvamataura munyangosvika ngadenda kubatsirai. Varipo pano vanokwanisa kubatsira vePR. Zvomoita imimika munoenda mudo number 4 rakanyorwa PR. Do munofamba nekoridoyi ndo mamunoenda imomo vanokuudza zvekuita. Vanokwanisa kunokuyananisa kuti mukwanise kuwirirana nehama dzanaiti muchienda mese kujeri muchinoona naiti. Saka zvekutoti tinenge takutonzwanana nemukadzi wa Night namai va Night takunyatsoenda mese zvekutotienda kuti tatese kujeri. Ivo vanokati vachakubve zvekuita. Alright mwanangu. Alright. Wakaroorwa zviya. Ndakarorwa zvako. Wama ndi ndo namba ani zviya? 4 rakanyorwa kuti PR. Oh. Morika bani. Mushimadi ya Maiguru. Ndiri nani ni mutisei ine. Aiwa, ndizvozvo tingorarama tiri kuno. Zvirisei babesha? Pakaipa. Pakaipa shuwa. Ukuzenge mukutaura ngemukurwara mese wa. Kusajaira kuona muri mamuru. Ndo zvazvakaita. Zvakaoma. Saka zvirisei? Mune zvamuri kundiitira uri kunzo kwamana kuti ndibude munomu kana kutsvakawo zvimwe zvekuita bhozi aiwa notomira mushi. Tikutoedza nepese patinogona shuwa bapesha. Apa pane mari iri kudiwa kunzi ibhadharwe hanzi Clerk of Court here. Hanzi tikabhadhara mari iyoyo munobva mabuda. Saka paisati yakwana mari. Ikangokwana chete ndobhadhara munobuda. Alright, pane mari yangu namai ndingiri nevepaseri veve vane mari yangu ndakavagadzirira mubhedha wandakavapa saka mari yangu vanga vasati vaibhadhara. Imari? Ichiku 308. Totonotora kanyasi mari yachona. Saka inogona kubva yatokwana. Tosana pesho zvaita. Bhozva. Na Ben. Ndasiya vaenda kuchikoro. Mama wangu chitokumoresai. Ndiri right. Kanjani nzara pamwe. Chikafu chiri kuuya zvacho but inzvimbo yekuti haisi yekungoti mugare. Chikafu chiripo zvacho saka chikafu chinoda kuti dyiwe uri kumba. Nzara ndiyanda chitochiroti. Kuda kudya kwamunoda munoita kuye. Saka mandigire chi? Tandigire nemukaka nemaputi nemabhisiketsi. Kana muchida. Zviri right but ine fodya muwanze fodya pamunouya. Ndatombozvitaura kuti ngatitengei fodya patakana. Inandoziya kana ndatoita nharo kwani. Next time patinouya naye. Alright. Zvinopera pamwe. Time. Natita sangwati. Zvinopera. Alright. Chara pachikona machira ibamwe hazvoita. Alright. Rege tuye nazvo ikoko. Ndine zvangu Maiguru. Ndatongodzwa nekakuimba kavoisa kakandikandijai chete. Mama tondiziva? Ko ndiani mwe munhu angafamba achiita zvekuimba imba tunziyo. Eso ndo mugariro wedu kaisi. Neyo murobva yachionekwa kunge munhu anga ari pamutsanyu. Nandichitsanya Maiguru. Shuwa? Aiwa zvina zvekuipa. Nandichitsanyira kai mukoma wangu naiti wamakasungisa. Naime munonzwawo sei moyo wenyu?
mukunzwa sei mwoyo wenyu izvozvo mukoma wangu ari mujeri? Bamudiki ka handinyasoziva kuti ndonyatsomira pai, ndonyatsotsanangura ndichinyatsoti kudii chaizvo ka kuti vanhu vagone kunyatsokundinzwawo kuti ka handisiri inini ndakasungisa mukoma wenyu. Ndamoyo hava handiziri naMwari wangu kuda izvi. Chii chamakaitawo imi muchinoratidza kuti hamusiri makamusungisa mukoma wangu? Bamudiki chai izvozvi ndanzwa nekufamba kudida kupera tsoka idzi ndichitsvaga loya rekuti tigone kunoamirira izvozvo ndinokwadi kutoenda kundinoona rimwe loya rehurumende randakatsvagirwa ku tirienda kunomumirira kuti agone kuburitswa. Rei loya ramukutaurira? Kuti rimumirira aburitswe zvenai Bamudiki chai. Zvemaloya hazvina zvazvinosenza. Imimi mungasungisire munhu mari zvenyika ino zvinopfuura zvinopera. Pamasungisa mukoma izvino kuti kumaloya chii chinombonzi loya zvinosenzei? Rinonomumirirazve kuti abude nai Bamudiki. Zvino inini loya rangu ndiMwari. Izvozvo mukuona muromo kumbuka kudai. Ndapinda musango mukuseni ndichitsanya ndichikumbira kuti naiti abude mujeri. Zvino Mwari wandinonamata ngirozi yandudza kuti naiti anobuda mujeri. Aiwa zvamutaura hazvina kuipa Bamudiki. Kunamata kwakaita sei? Kwakangonaka. Muchinamata nekuku tichimhanya manyowo nekuku. Chete harisi mhosva yenyu. Mweya wetsvina chaiwo. Aizvi. Mune mweya wetsvina. Mune chokwadi Bamudiki. Ichokwadi kana makaita zvinhu zvakadai nenhau yekamari zvinhu zvepanyika pano zvinopfuura zvinopera. Asi makasungisa naiti izvo zvari mujeri. Zvino ndanamata. Ngirozi yandudza kuti anobuda naiti mujeri. Waraiti iwe uchita hako zvengirozi yako yanditika ini ndichirega ndinoonawo chi loya wekuti naiti aite zvekuburitswa ungatondinoonawo. Okay, tine shamwari yangu yakasungwa kuno anonzi Night. Chii chako? Shamwari yangu yepamwe chaichai. Hapesi paanenge ari tinenge tichingori tesi. Saka ndandauyawo kwemuri ofisi kuti hatingakwanisi here kuti mufesi uyu abude mundilongo mari ndokupai kati mari. Watunonzani? Ndonzi Maresi. Bisabutsu. Ndio unotutsvaga Bisabutsu. Ndimo unotutsvaga Bisabutsu. Ndio unotutsvaga. Bisabutsu iwe kunidzoka kunewe. Iwe munhu iwe. Uya kuno. Meida ndidiridze nani? Iwe saka waida kuti ubatsirwe nani? Imakaenda muchindisiya. Saka unoona kuti kuenda kwandakaita kwako ndokwaita kuti uregedze kuchipudiridza muriwo. Indeyo ndiribhizwa nemabhuku angu. Iwe tikakupa sadza risina kana muriwo unofara here iwo? Baba mutenge muzvuzoti mazuva ano kwaane new curriculum. Zvirimo mundirikinumu izvozvi zvitorimo mumagadheni macho mumakarikari menyimo hapana chisipo mugadheni mune chinyi zvese ndikutora zvinhu zvitorimo uri kuti ndiri chituta here? Baba takatonzi todirwa kuti makombiyuta kuti utonditengera kuti kombiyuta. Voro tandiwa. Voro rini. Tadiwa. Ndikutotimba uyu kamunaka kakuregedza muriwo uchingweri muriwo uchioma uchifa zvawo asi aripo zvake. Vachiri kudiki baba kwenyu muri kuno ndakanzwa kuti makaenda kuHarare wani. Ndakaenda kuHarare. Tasvika muHarare machimumu mai wako wakurasika kumba kwako kwanenge kumba kwakosi handina kusvika kumba kwakosini. Tasvika kwatobva tazoenda kuZBC inini vari pakati pekutaura ndobva ndangosviki soro kwabva ndatongodzoka ini. Ko makadzoka mai wakasara nani? Inini ndinonzi waJuni
dunhu rese rinondiziva ndozoonekwa ndichizodze vajuni varasika wazodai zvinondinyadzisai nemurume mukuru nezara rangu ini. I'm very bright in yokuti handinganzi ndaeka ndarasika inini. Koiwa mukoma kwasa wacho mama kambowafonere. Handina kutombosvikako, handina kana kutombomukira kana kuti mufundire. Mai wako ndo achizwa anokuziva kumba kwakosi. Takusvika ikoko kwakurasika. Asi mese makarasika kana ibaba kwa iwa mai wacho wachauya. Ayo ini hanomborasika ini. Ini hana kutomborasika. Mai wako ndo wakarasika. Hakuna kuramba uchikuti inga ndikukutaurira wani. Inda une nharafarika sedza mai wako futi uyu. Unogara usikanzwisika zvane ndikutaurira nguva dziri dzese. Mangofanira kuti vachaita sei vaya vacho? Ani nekungwara kwauka wachauyo kwei ndakambururuka handiti ndakauyo semaura ndakati iwe wachauyo wazvione kungwara kwavo ikoko. Inga zvakaoma. Anonetsa saka. Kamumina kako futi hakanzwisise futi. Uyu murume ndakasanda diridza utatsone zvauri kuita uri kuyewedza. Apa ndikuti siridza kamupedha kamwe chete kang'ang'a kana ezvikakuda kudizadza zvekuda kungonyepedzerako asi aparegedza muri uchifaka. Vana vadiki baba vasiye vamubotamba vanonga chinakirwa nekutamba. Handidi zvekunzwa kuti mwana mudiki. Hold chakufonera. Makasimbirako. Ndinani hako makasimbere? Tobatirana sei? Inini ndina mukoma wangu akashaya. Vakandisira imba zvese nemukadzi nevana. Vanditi ndivo musara pavana. Saka chinondishamisa ndekuti apai guru wako vakabva varoorwa. Varoorwa kudaro vakugara nemurume akavarora. Saka chikuti chamisa ndechekuti iwo mai guru murume wavo ndikaenda kumba kwavo ndichinoona vana. Murume akondidzinga. Iyo imba yakasiiwa muzita rangu inini. Isusu zvatinoitaka hatitauri kungotaura sezvamuri kuita zvine muromo. Totaura makabata mapepa. Saka zvinoreva kuti takakutendai munotora mapepa izvizvi. Munouya nawo mapepa akutora timba ndei. Ndokwanisa kuuya nawo. Sure. Ichokwadi. Alright. Asi mutemo mumagara munoziva zvinhu zvaunotaura ka? Ndoda kutonzwa kwamuri. Mutemo unoti afirwa kana kunyange ari murume afirwa nemudzimai. Kureva kuti ndiye achasara achidya nhaka nevana. Kanyange ari mukadzi afirwa nemurume kureva kuti mukadzi ndiye anosara achidya nhaka nemhuri. Handiti ka? Sezvo imimi mataura kuti ndimakasirwa chi? Makasirwa imba nemapepa. Tinokumbira kuti munotora mapepa muye nawo tozotangira kubva ipapo. Handiti ka? Right, mofamba zvakanaka. munongoti hamuna kana kukumboni ndipa kana even sense. Aiwa ndinoita anobuda maita basa. Iwe mwana womuroyo yimba zvongochimbira revaitidzi sumuka uimbe chimbo chaungochimuimbira ndakunzwa ndiri mubedroom. Watichi? Puboi kuita sei kweiwo? Kwakadiko kumba. Tete, kumba kuri naniwo. Zvinhu hazvina kumira mushe tete. Baba Peshi vakasungwa vakavharirwa. Kusungwa? Hanzi kudii? Manje uchaenda funa naiti wewe ndikuda kukusungisa uenda fuku kujerwa naiti wewe. Twatera mwa wako wewe. Mkwasha kani? Mkwasha msadaruka ni mane asima mkwasha. Mane kaini hela kani mkwasha msadaruka na mkwasha mane asima baba kabisa. Ne ngada vodari pan zime wangu. Mane tata kama zime ndikuda night panze.